Tinotenda pamasikati ano taitirwa nyasha kudzokazve pane chimwe chidzidzo chati chatora kubva mukati meshoko raMwari. Mwari vachitibetsera tichadzidza kubva mutsamba raRevelation chapter 2 verse 12 and verse 18. Ndiwo mavhesi atichaverenga pamasikati ano, Mwari vachititungamirira. Tisati tapinda mukati mechidzidzo chemasikati ano, regai tinamate. Baba vedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu, toda kutendai pamasikati ano. Maita nyasha matidzosazve mushoko renyu, tidzidze zvimwe zvinobva mukati meBhaibheri. Tibatsirei kunzwisisa chidzidzo chiri pana Revelation chapter 2 verse 12 and 13. Mweya wenyu mutsvene urambe uinesu, ndomunamato wedu muna Jesu nokusingaperi. Amen. Tinotenda Mwari vachitibatsira tichawana pfungwa dzichabuda mukati mebhuku ya Revelation chapter 2 verse 12. Musoro wedu wenyaya pamasikati ano unoti ndinoziva paunogara. Ndinoziva paunogara. Ndiwo uchaita musoro wedu wenyaya pamasikati ano. Mwari vachitibetsera tinoda kudzidza, tinoda kutora chidzidzo chakakosha kubva mukati metsamba iyi. Saka tisingapedzi nguva, regai tiverenge kubva pana Revelation chapter 2 verse 12 na verse 13. Verse ya 12. Nyorera mutumwa wekereke iri paPegamo uti, zvanzi naiye uno munondo unopinza, unocheka kwose. Ndinoziva mabasa ako, uye kuti paunogara ndipo pane chigaro choushe chaSatani. Wakabatisisa zita rangu, ukasaramba kutenda kwangu, kunyange napamazuva aAntipasi, chapupu changu, munhu wangu wakatendeka, wakaurawa pakati penyu apo panogara Satani. Mwari vakomborengwa kushoko ravo. Iyi itsamba iri kunyoregwa kusangano repaPegamos. Kana uchidzidza tsamba yazvakazarurwa chapter 2, uchaona kuti itsamba riri kunyoregwa kumakereke akasiyana-siyana. Makereke aiwanikwa muAsia. Kereke yokutanga iri pana Revelation chapter 2 verse ya 1, Ephesus. Mwari vanotaura zvakawanda pamusoro pekereke iyi. Yaiva kereke yaiita basa, yaiva kereke yanga ikavimbika, yaiva kereke yaiva nerudo. Mwari vachipedza kutaura nesangano repaEphesus, vanotaura nesangano reSimna. Kana uchida kucherechedza zvakanaka, sangano reSimna raiva sangano rakararama panguva yepersecution. Ndiro sangano rakararama munguva iyo Satani waibata ushe pamazuva eumambo hweRoma. Vanhu vazhinji vakaurawa panguva iyi yeSimna. Asi tinonifadza pasangano iri repaSimna, Mwari vanoti ndinofara nechinhu ichi, kuti vanhu vanokuti uri murombo asi iwo wakafuma. Sangano repaSimna rairatidzika sekunge harina zvikwanisiro muupenyu hwaro, asi kana Mwari vakatarira vaiti sangano iri isangano rakafuma pamweya. Zvino kana uchienda pana verse 12, ndo paunoona sangano retatu rinonyoregwa tsamba naMwari kuburikidza nemurandarume wavo John the Revelator, Pergamos. Zvino Mwari vachitaura nesangano rePergamos, vanotanga kuzviintrodusa kusangano iri vachiti, zvanzi naiye uno munondo unopinza kumativi ose. Tererai vana vaMwari. Mwari pavari kuzviintrodusa kusangano rekwaPergamos, pane maintroduciro avanozviita akati siyanei nekumwe kwose mumakereke aya ari 7. Mwari vanoti zvanzi naiye une munondo unopinza. Ndoda kuti uterere vana vaMwari.
shoko raMwari pamazuva ePegamosi raiva richiita sekunge harichina simba. Raiva richiita sekunge vanhu vazhinji havavimbi neshoko raMwari, nokuti tiri kubva panguva yesimina apo vanhu vari kuvurayigwa shoko raMwari. Zvino panguva yePegamosi vanhu vazhinji vaiva vovenga shoko raMwari, vaiva vovona sekuti shoko raMwari chinhu chinovurayisa, to the extent yokuti vanhu vaiti ukaonekwa wakabata bhaibheri kwainzi wakabata banga rako, wakabata rufu rwako. Saka Mwari pavari kuzviintrodusa kusangano rePegamosi vanoti zvanzi naiye une munondo unopinza kose, une munondo unopinza mativi ose. Mwari vari kuti kudii kusangano rePegamosi? Mwari vari kuti kuPegamosi, shoko rangu rinofanira kuva nesimba, shoko rangu rinofanira kuchinja upenyu hwevanhu, rinofanira kuti parinotaugwa risiye radestroya umambo hwaSatani mumwoyo dzevanhu. Saka Mwari vanoti kusangano iri rePegamosi, remember Pegamosi, kuti kunyangwe nepo nyika ichiti shoko rinovurayisa, to me the word is like a sharp sword inopinza kumativi ose ichibvisa umambo hwaSatani mukati mevanhu vaMwari. Now kana uchidzidza pavhesi 13 ndo panobva musoro wedu wenyaya. Mwari vachitaura nesangano rePegamosi vanoti ndinoziva mabasa ako uye ndinoziva paunogara. Kana uchiverenga nyaya iyi vhesi nerurimi rweKing James Version kwandakabata pano, bhaibheri shoko raMwari rinoti I know thy works and where thou dwellest. Vara rekuti dwell rekandiridzosere kururimi rwechiGiriki. Vara rekuti dwell nechiGiriki rinoti katoiken. Zvinorevei kuti katoiken? It is the opposite of paroiken. Kana uchirava mavara awa uri kuchiGiriki kunonzi katoiken is the permanent position where I am staying. Hausi kuroja paPegamosi. Asi kana tava kutaura isu paroiken is someone ari kuti I'm here only for a short time. Saka Mwari vachitaura kuPegamosi vanoti terera sangano rePegamosi, ipapo pauri kugara, that's your permanent position. Now ndeipi permanent position yePegamosi? Permanent position kana uchiverenga pa verse 13 vanoti that's where the devil's seat is. Unakupawa hapa. Mwari vari kuti kuPegamosi paunogara ndinopaziva, and ipapo paunogara ndo your permanent residence, that's where you should stay. But uri ipapo ziva kuti ndo pane chigaro chaSatani. Saka Mwari vari kutaura nesangano pamasikati ano, vari kuti Mwari terera hama yangu inodiwa, ipapo paunogara ndo paziva pachigaro chewakaipa, asi ndo paunofanira kuramba wakagara. I know thou dwellest, even where Satan's seat is. Mwari vari kuti kusangano rePegamosi, munyika yauri kurarama Satani wakabata ushe. Munyika yauri kurarama ndo mune chigaro chewakaipa. Munyika yauri kurarama ndo Satani maari kuisa mabusiness ake. Munyika yauri kurarama ndo mune midzi yewakaipa. Ndona kutaura ne muMwari pakati pedu pamasikati ano. Terera hama yangu inodiwa, the reason yekuti Satani muupenyu hwedu ndiye ari kutonga hazvitikonesi kurarama tiri maKristu wechokwadi. No matter tichigara panzvimbo apo Satani ari kutonga, tichigara munyika
Satani abata pfungwa dzevanhu pamapfekero, pamazhiro, pamatauriro. Ndo pane chigaro chaSatani. Asi Mwari vanoti ndoziva paunogara. Ramba wakavimbika, hama inodiwa. Kune vanhu vazhinji vafanana nerumufa ndichimuka, chikwenzi chiya chinomera mugomo. Kana vakagara mvura ikanaya chinoita green, mvura kukapisa chinosvava. Vanotogwa nemasituations enyika pavanenge vachirarama. Asi pamasikati ano, teerera hama yangu inodiwa, ndiri kuti ini chero pauri kugara paripo panogara Satani. Ramba wakamirira Kristu. Ramba wakamirira Kristu. Vana vedu vazhinji vaenda kuzvikoro, kumauniversity, kumacollege, kumaboarding, vakadzoka vatora hunhu hwevana vamwe vasina kudzingiswa. Ndiri kutaura pano hama dzinodiwa, Mwari anoziva patinogara kuti ndo pane chigaro chewakaipa. Asi kunyange zvakadaro tinofanira kuramba takatendeka. Tinofanira kuramba takatendeka. Saka kunonzi naMwari vachinyorera kuPergamos, ndinoziva paunogara kuti ndo pane chigaro chewakaipa, asi wakaramba wakabata zita rangu. Ndoda kukurudzira hama inodiwa pamasikati ano, chiKristu chako hachifaniri kushanduka. chiKristu chako chinofanirwa kuramba chakamira. chiKristu chako unofanira kuva munhu wakatendeka. Kunyangwe nepo panharaunda yauri kugara paripo pane chigaro chewakaipa. Teerera mwanangu mukomana, nyika yanhasi iri kuti unzi mukomana unofanira kunge une vasikana 44, unofanira kunge une vasikana 55. That's the devil's city. Asi teerera pamasikati ano, Mwari vari kuti kuPergamos, kunyangwe nepo pawaigara paripo pane chigaro chewakaipa. Wakaramba wakabata zita rangu. Wakaramba wakabata zita rangu. Tanetseka mukati menyika yatiri kurarama nemaKristu akafanana nebhotoro riya rakaiswa jecha rikadigwa mvura rikachukuchiwa, mvura inosviba, rikachukuchiwa, mvura inoita mataka, rikagadzikwa pasi, mataka anoenda pasi, mvura yoenda pamusoro. Ukati gare zvakadaro, mvura inotanga kuchena. Nemhaka yei hapana chiri kumuvhiringa. Teerera mwana waMwari, asi kana ukangoriguma bhotoro riya, madhaka ari pasi anotanga futi kusumuka kusvibisa mvura yose. Teerera hama yangu inodiwa, chiKristu chako chinofanira kusashanduka. Unofanira kuva fixed. Unofanira kuita stand fast pachiKristu chako, kuramba wakamira. No matter how we have been shaken, chiKristu chedu ngachirambe chakamira. Izvi zvaigonekwa nesangano rePergamo. Mwari vanoti vachitaura nesangano iri, vanoti teerera Pergamos, ndinoziva kuti paunogara ndo pane chigaro chewakaipa. Mabasa ose aSatani anoitwa panyika yaunogara. Ndiri kuti ini hama inodiwa, nyika yanhasi iri kuti utore license unofanira kuisa chiwako muhomwe. chiKristu chako ngachirambe chakamira. Ndiri kuti nyika yanhasi iri kuti uwane basa hazvigoneki usina kudhisa. Teerera hama yangu inodiwa, ndo patiri kugara panyika ino. Asi ramba wakabata zita raJehovha, ramba wakabatirira pazita raMwari. Mwari vanoti kuPergamos, you have not denied my faith. Hallelujah, chechi yaMwari. You haven't denied my faith. Chero nyika ino vasikana vose vofamba vakaisa matumbu pashe, ndo pachigaro chawakaipa. But zvinotsvaka mayouth acharamba akamira pamberi paMwari, those who are going not to deny the faith of God. Saka Mwari vachitaura nePergamos, vanoti Pergamos, ndinofara nechinhu ichi. You have not denied your faith. You have not denied my faith, even though uchigara pachinzvimbo chewakaipa. Teerera hama yangu inodiwa, chero vari muraini mako, mustriti mako, vari shasha dzemakuhwa,
vachimukira kundoita makuwa. Mai vedhoka, mai vekuchechi vanofanira kuchengeta kutenda panyika yakaoma. Chero kukanzi mababa ari munyika yanhasi kuti unzi baba unofanira kuita small house, mababa ekuchechi vanofanira kuchengeta kutenda pamazuva akaipa. We shall keep the faith of God. Kuna vanhu vanofunga kuti kana deno tairarama munyika isina uori taizoita makristu wakanaka. Dei tairarama munyika isina vanoita musikawa taizoita vana vasingati vanoterera. Terera hama yangu inodiwa. Mwari vari kuti paPergamos, ipapo paunogara, that's your katoiken, that's your permanent residence. I will not remove you. Ndichikuisa kunzvimbo isina makuwa kuti ndione kuti iwa una makuwa. Kwete, Mwari vanoti uchagara ipapo. Pane vanhu vanoita makuwa, munyika ine vanhu vanoba, munyika ine vanhu vanoita ufeve, munyika ine vanhu vasina kuimbika, ndoma uchagara. But you should keep my faith. Unofanira kuchengeta kutenda. Unofanira kuchengeta kutenda. Mwari vano murume avari kutaura pasangano rePergamos. Antipas, he was being martyred pamazuva aya asi wakaramba akabata kutenda. Patinogara hama dzinodiwa, ndo pane chigaro chevakaipa. Ndiri kutaura nemurovora. Ana vamwene vanonetsa. Haleluya, chechi ya Mwari. Ana vamwene vekuti chero akavaitira zvakanaka sei havatendi, vanongogunun'una nekuchema nguva dzose, vanonyeya nekutuka zvemhando yepamusoro. Chero wakambobika voti nemukaka akanamira majarini seri neseri, vamwene havatendi, vanongoti muroyi wako ngabve pano. Terera hama yangu inodiwa, Mwari havasi kuti ndichakubvisa paPergamos, for that's your permanent residence. Gara uri ipapo, gara ipapo hama yangu inodiwa. But don't deny the faith of Jesus. Don't deny the faith of God. Mwari vari kuti panguva dzakaoma tinofanira kumirira kutenda, tisadzokera kumashure. Ndosaka uchiwa Bhaibheri richitaura mahwe anotapira mushoko raMwari vachiti kwete tiri munyika, haleluya, asi hatisi venyika. Bhaibheri haritibvisi munyika ine uori. Bhaibheri haritibvisi munyika ine zvifeve. Rinotitendera kuti tirambe tichirarama tiripo panzvimbo dzine vazhinji vanoita zvakaipa, asi isu tichiramba takamira. Saka kunonzi panapa Antipas wakararama panguva iyi akaurawa, hasiye woga, wakaurawa panguva yePergamos. Sangano iri nderimwe sangano rakararama under persecution, vachichema nokuurawa nemhaka yeevhangeri. Asi varume ava havana kubva pakutenda, havana kurasha kutenda kwavo. Saka pamasikati ano ndoda kuti uzive chinhu ichi hama yangu inodiwa. Nyika ino icharamba ichiipa, but at the same time vanhu vaMwari vanofanira kuramba vachiwedzera kunaka. Vanofanira kuramba vachiwedzera kururama pamberi paMwari. Mwari ngatibetsere pamasikati ano tigone kurarama takamirira Kristu, for we are ambassadors of the heavenly kingdom. Tiri panyika ino. Saka Mwari vanoti kuPergamos nemahwi mashoma, Pergamos, ndinoziva mabasa ako, ndinoziva paunogara, kuti paunogara ndo pachigaro chewakaipa. Asi hauna kurasha zita rangu, hauna kuramba kutenda, wakaramba wakabatirira. Chero pamazuva akaurawa Antipas muranda wangu wakatendeka, iwe hauna kurasha kutenda, chero waigara panogara wakaipa. Pergamos was faithful. Pergamos was faithful. Ndiri kuti pamasikati ano hama yangu inodiwa, terera chinhu ichi. Mwari vanoda kuti tirambe takatendeka.
Mwari vanoda kuti tirambe iwe neni tiri faithful Christians munyika yakaoma, munyika inonzi kuti upinze zvinhu zvako nepabhodha unofanira kudhisa. Mwari vanotsvaka makristu akatendeka. Munyika yekuti vanhu vanoita zvakarurama, makristu anasi anofanira kumirira kutenda pamazuva akaipa. Hatidi makristu anotogwa, anoita seshiriya inoinda kunoinda mhepo. Mhepo ingaenda kumavirira nayo vanoinda. Unohava vachiti tingadi tiri munyika. Tererai vana vaMwari. Mwari haatibvisi munyika, asi anotendera kuti tiri munyika tirarame nekutenda, tirarame nekururama. Saka Mwari vachishaura nesangano rePegamosi vanoti chinhu ichi Pegamosi wakagona kuramba wakabata zita rangu. Chero nyika ichiti kuti zvinhu zvinake pamazuva anasi unofanira kuromba. Mwari vanotsvaka makristu vanoti chero zvakadaro tichatambura asi chiramba takabata kutenda. Mwari vanotsvaka makristu ari kuti isu ticharamba takatendeka, ticharamba takavimbika, tichamirira Kristu pamazuva edu eupenyu. Pamasikati ano ndoda kuita rukoko kwakatsanangurika. Newe hama yangu unozviti uri mukristu, newe hama yangu unozviti wakabata kutenda, asi watodza vagere munyika vanoita zvakarurama. Tendeuka hama yangu, nokuti Mwari vanotaura kusangana nekwaPegamosi. Pavhesi 16 vanoti repent or else I will come unto you quickly and I will fight against them with the sword of my mouth. Terera hama yangu inodiwa. Mwari havafari kana vanhu vavo vanoti makristu vachirarama semararamiro ari kuita nyika. Nometa nyika iriyo ine ushe pamazuva edu, nometa zvenyika zvirizvo zviri mustaira pamazuva edu, Mwari vanotsvaka kuti vanhu vararame vane kutenda. Tererai chechi yaMwari, hatifaniri kupfeka senyika. Tererai chechi yaMwari, hatifaniri kudya senyika, kutaura senyika, hatifaniri kuita zvinhu zvedu senyika. Pegamosi yakazvigona kusvika Mwari varikomenda kuti Pegamosi, ndinoziva paunogara mudiwa kwangu, ndinoziva paunogara sangano rangu, asi wakaramba wakabata kutenda. Pamasikati ano Mwari ngaatibetsere. Mwari ngaakubetsere hama yangu. Kana uchiti uri mukristu, terera. Mwari havatiisi muchikona chinonzi ichi chikona chamakristu. Mwari vanotitendera kuti tigare munyika ine fashoni dzakadaro, asi toramba tichipfeka zvakanaka. Mwari vanotitendera kuti tigare pavanhu vanovenga, tigare pavanhu vanoita makuhwa, asi usarasha kutenda. Ramba wakabata kutenda, ramba wakabata zita raMwari. Saka Mwari ngaatibetsere pamasikati ano tigone sevana vaMwari kuramba takamirira zita raMwari. Kana varipo vane shungu dzokuti Mwari, nyika yatiri inotikwezva kuti tiite sezvainoda, ndo pane chigaro chaSatani panyika. Saka inotikwezva, Satani anogwa nesu zuva rimwe nerimwe kuti tifanane naye, asi toda kuramba takabata zita renyu, toda kuramba takabata kutenda kwenyu. Ivo vakadaro, as I'm going to pray, namata mumwoyo mako kuti Mwari tibetserei tisafanana nenyika, tisatogwa nenyika, nekuti nyika yoenda kumawere. Mwari wakomborengwa kushoko ravo nekusingaperi. Amen. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu, toda kutendai matitsiura kubudikidza nesamba ramakanyorera kusangano rePegamosi. Mukati tinoziva paunogara kuti ndo pane chigaro chewakaipa, asi ramba wakachengeta kutenda, ramba wakachengeta zita rangu. Toda kutendai Mwari neyambiro yamatipa. Vazhinji vedu tanga tirerekera upenyu hwedu kuchigaro chewakaipa, asi nemhaka yeshoko remasikati ano titenderei tidzoke, titenderei Mwari, titendeuke kubva pakutodza wakaipa, titodze imi, tirambe takabata kutenda. Uyu muna mati wokutenda muna Jesu nekusingaperi. Amen.